kuti udatse kudzidza nokuti utazviona sekunge vakanaka kupinda dzidzo nekuda kwepesi pauta yoita kuti udise mukumbo nokuti utazviona sekunge zvakakosha kupfuura dzidzo. Wachiziona pamira, wakamira pamira, wanava. Ungava kupi kwanoina, ari kupamba nemira, kuchikoro kwanoina, ari kupamba nemira, ungava kuchechi kwanoina, ari kuenda nemira, kumaparo kwanoina, ari kuenda nemira, wachiziona pamira, akamira pamira, mwana. Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai nhasi rarimwe zuva kusangana pachikamu chino tangoda kuti tiuye kuzoti CHIHERA aiwa makashanda basa mapedza chikoro munodzoka mushande wenyu fambai zvakanaka CHIHERA. Rakuzita ndinodzi Andrew Neshamba asi still I'm in safe hands. Am I not? You are. Yes, I'm in safe hands. Salibonani muri yeZimbabwe ngithemba liphile lapha ekhona ezindlini zenu emakhaya. Namhlanje phela sihlangane njalo sinukuvalelisa udadewethu uCHIHERA ukuthi ehambe kahle uye esikolo engaqeda isikolo uzaphenduka uzathola indawo yakhe lokho ikhona lami ngizabe lokho ngimgcinele kahle phela ijaha lakhe ezephenduke. Sekwazise tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Mainini musati ndangoda kuti musangane nevanhu mungovaudzawo wandera munoyoka CHIHERA navo. Muri yeZimbabwe phela ama-days maningi asoze ngawakhohle ngiloCHIHERA but kuleli lodwa engasoze ngikhohle sahamba khona e-waterfalls. Sahamba nzima sekana namasweji imigwaqo ama-bridge safika ngale base befuna phela ukusitshaya lapho sasifika khona base ukusitshaya hayi ngasikhayelisa amakhamera lokho hayi ngabantwana abancane alikwazi lutho lina lishadanga alingabongena indaba zabantu aliyakwazi ukuthi abantu abaningi muri yeZimbabwe vela bafuna ukuthi indaba zemizi yabo zingenelwe base bona ngani kumbe ufuba faka abantu kumbe njani kodwa hayi thina sasihambe ngokuhle kodwa Kudlana wasikhipha ngogodo sibili saphuma sigijima loCHIHERA sesithwele phela izinto zethu silo somo lo mamathe abakunzima ilangalelana ngisoze ngafaka likhohlo. Ndizvo zvinoita izvozvo ari kutaura kazuva ravakaenda kuwaterfalls vakapedzisira vakumhanyiswa ikoko asi ndimika veruzhinji maiti vasiye vamboita vega but taingoda kuvazivisa chete kuti hazvisi zvese zvakanaka zvaunosangana nazvo paunenge uchiita ndima. Naizvozvo vakazonzi muri varombo hamuna bhutsu tangai manotenga bhutsu. Wathatha metsethini izicathulo siyahaula ngoba sasigqoka amapatapata phela kwakuchisa isukuthi ngelanga lonke noma kuchisa megodola semegqoka izicathulo but sasuka sigijima shem. Ngabona ukuthi mamathe lo so lapha enyaweni baphiwa uCHIHERA sesele emuva nje belo mzimba omkhulu. Asagijima soze imkhohle uCHIHERA ezephenduke uzanithola ndekhe ngikhona lapha ngimbambele kahle phela indawo yakhe. Simfisela okuhle lapha hamba khona simfisela impumelelo uzahlale ngomunye wethu. Ewa noni ngiyabonga kakhulu. Pamusoro muri yeZimbabwe ndofunga nhasi uno semaonera muri kuita pane mufaro mukuru, mufaro wekupemberera basa guru rakaitwa naCHIHERA vakumboenda kuchikoro sekutaura kwatakamboita CHIHERA vakumbobhururuka nendege vakananga mhiri kwemakungwa kuti vanodzidza ikoko. Takaona vanhu vakawanda vachiti phone number dzedu chokwadi social media tikwanise kunge tichikupai nhamba dzaCHIHERA
CHIHERA vega kana vachida ndo vachakutsvagai. Saka naizvozvo chatongoda kukuzisai ndechoti vanenge vari ikoko ku-UK. Ndakaona vanhu ve-UK vakawanda. Aiwa, tinotenda nerutsigiro, tinotenda futi nerudo rwenyu rwokuti munge muchishanda naCHIHERA. Asi zvichaenda nekuti CHIHERA vachange vachida here kana kuti vachange vasingade. Saka tinozvisira kuna CHIHERA. Muri Zimbabwe ndozviziva rwendo rwakafambwa naCHIHERA ndemumwe tingati akafamba neDrewmas Media kwenguva refu. Tanga takwanisa gore nekuraudzira, tingati 1 year 4 months tina CHIHERA. Saka tinopa kutenda zvikuru nebasa ravakaita. Chatingade kuzisai zvakare ndechoti CHIHERA futi vanga vari mwana wechikoro, saka vari kuendera mberi zvakare nemabhuku avo. Saka tinovashuvira rombo rakanaka, tichiti zvakare kune avo vachazenge vachida attachment. Muno apply nguva iripo, kwete zvozoti ma last minute rush. Tinoda nguva yekuasesa kuti unopusha here bhara iri kana kuti haurikwanise. Naizvozvo tinokukurudzirai kune vachazoda kushanda neDrewmas Media kuti munge muchiita nguva iripo. Panguva ino ndoda zvakare kushedza CHIHERA kuti vange vachiuya kuno kumberi timbotaura zvishoma shoma tiri pamwe chete. CHIHERA vachiuya ndoda kukuzivisai kuti takaita ma-stories akawanda. Utini? Ngiyapila. Yes. Ndinotondera chose tichienda kumatepa-tepa. Tisati tatanga izvozvo ndoda kuti muonekane nemhuri yeZimbabwe, uyezve ndoda kuzisai kuti kubva kwaCHIHERA vari ngoenda vachinodzidza asi vachadzoka vachingori mhuri yeDrewmas Media. Tikudaka kuti muonekane neruzhinji rweZimbabwe. Okay, ngiyalibingelela mhuri yeZimbabwe. Namhla lidela mhuri yeZimbabwe, kodwa hayi ngiyazizwa mbuyela futhi emsebenzini. Ngiyathemba lapho ndithole khona nditholeli kahle, impilo zenu zihamba kahle. Nxa zingekho kahle njeka zonke insuku ngiyathifonelani Drewmas Media. Namhlanje ngiyakwazi abaningi benu babe bekade bebuza ukuthi CHIHERA ungaphi CHIHERA ungaphi. Namhlanje ngithanda ukubonga iDrewmas Media. Sizathu ukuchiyana kwesikhathi esincane nje mbuyele phela ngiyeqedisa emabhukwini, kodwa ngizaphenduka full time sesilichona lilo CHIHERA every day. Asi ndingade kuudza vanhu chekuti kunyangwe zvazvo CHIHERA vari kuoneka asi tichiinemika. Ndimika maakunotiverengera kumhiri kwemakungwa. Neshamba kuda kundiroyesa. Hanzina makungwazi rwendotaura wadzoka. Aiwa, CHIHERA vasi kuenda kumhiri kwemakungwa. CHIHERA vari kumbono stadium. Great Zimbabwe Lupani. Zou. CHIHERA chamofana kuzana choti CHIHERA vakumboenda kunoita se kunoverenga mabhuku. Zvikwa vachaverengera ka. Handozviziva, vamwe vakutokanda bute pasi kuti hapana chinobuda ipapo. Kuti osangana neshiro echibhururuka chienda ku-UK. Mururangarira CHIHERA nyaya yemukomana ari kutenderwa netubeti-beti. Imagine wakwira ndege otarisa soongonawo pasaidi pendege turi kubhururuka makananga mese ikoko. So mhuri yeZimbabwe iqiniselihle ukuthi ngithanda ukubonga iDrewmas Media, ngithanda ukubonga labantu ade nisebenza labo. Mbongelani mhuri yeZimbabwe, kulabantu engiqalise labo sukusela ngiqalisa ukupresenta, abanye befaka ama-comment ukuthi lami ngiyake post ukuthi kumbe ngiyekele, but kulabantu abade bengiqinisa ngeke mbaqambe ngamabizo. Kodwa ngithanda ukubonga kakhulu ukuthi ngalesi sikhathi esengifikile kwaba nguCHIHERA amaziya, kwaba nguCHIHERA ukuthi lami sengikwanisa ukuthi ngime phambi kwenu ngikwanisa ukukhuluma. It's because of you mhuri yeZimbabwe leDrewmas Media. Ngithanda ukubonga la Mr Neshamba nguyo kade ngitrainer. Namhlanje nxa ngihamba kuthiwa CHIHERA rikupa abachamtswagi Neshamba. Abachatswagini vanguti CHIHERA. Munoona ndakaenda kwa Mtoko. Pa vaingoona mota yeDrewmas Media vaingoti mirai CHIHERA ari kupi? Aizvo. Ko ndeipi kwese Mount Darwin takaenda kuchiredzi vanhu vanomisa vachiti toda kuona CHIHERA. Saka hanzozva kuti CHIHERA ndipi Drewmas Media here kana kuti mune mapowers api CHIHERA. Ndipo paipa vanonzi hanzi ukaroora CHIHERA pamba pangodzi paCHIHERA. Ndozvatiri kuona kaizvo.
hayi muli yeZimbabwe kodwa ngiyathemba ukuthi abantu elizasala labo lizasala labo lisebenze labo kahle lizabakhulisa njengokuthi lami la ngikhulisa njani. Ngiyakwazi ukuthi kule ndawo abazabe bephambanisa khona liyathi ukuba tshela lingabatsheli phela libayenza ukuthi begcine bengasathanda umsebenzi. Tichiri kutaura kudaro ndokumbira Noni auye pano zvakare. Chera musati maenda ndezvipi zvamuri kuda kuti mugodzoka Drewmas Media yava? Ndoda kudzoka yane 5,000 subscribers. Tichidzika pasi kubva mu 100,000 todzika ku 5,000. 500 ndandida kuona kuti unogona medzere. Chera ndimi makusira button. Ameno zvamungade kuti mumuudzi. Isusu tiri mandevere takutaura zvedu namaininka. So Noni ngiyathemba ukuthi lapho sala ngiyakwazi ukuthi uzahlangana lama comments amanye suhlangane lawo amanye abekwenza ukuthi ungakwanisa ukuthi ucontinue ukuthi uphela amandla kodwa engitshela khona ukuthi woba strong. It's Drewmas Media for you and kule ndawo zasikhamba khona ungeke uzithande uphenduke isumnyama chu wena uliyellow bone nanti. So it's Drewmas Media ngiyathemba ukuthi this journey izaba easy kuwe. But I call that easy, but I hope uzafunda okuningi ngesintu konke la ngesiKristu ukuthi abantu baphila njani ukuthi bebe khona ukuthi abanye abantu ababona behamba yabusithi bonke bathi Kristu abanye besithi baye esintwini. Ngiyabonga. Ndingangoda kunzwa amashoko Anoni wathi. Dumela sitshaba saZimbabwe. Ngithabe kakhulu because imfundo okuningi kuCHIHERA lamazwana nika wona uyangiqinisa awuniki ivevu ukuthi ngenze ngcono ngithemba ukuthi mayisebuya uzabe sephansi mina sengwenye level. Isisifiso sami sokuthi ngimdlule zabe sele sithi Noni lingazazi ukuthi CHIHERA sesithi Noni CHIHERA kahlala esikole. Sithi no challenge. Ethi no challenge. Noni ndozona ugona ma languages akawanda. Iudza muri yeZimbabwe kuti ndapi ma languages aunokwanisa kungochitaura? Muri yeZimbabwe ndogona kutaura Shona asi I'm not that good. Ndogona kutaura Ndebele ngiyakhuluma inini kimSuthu kiva kuGwanda ngivele Gwanda. Ngiyakhona ukukhuluma iSuthu, ngiyakhona ukukhuluma iSitswana ngimixe then lesivenda okunye. Desha malanga. Ngiyadesha. Ikona phana nqali sithi nqali ngicorrect lapha nesindebeleni ukuthi ukukwanisa ukwenelisa hayi ngiyamixa sometimes ngiyabe ndahlekile muri yeZimbabwe. Hanzi ngongwando pesira ndakurasika. Sezvamunoziva mimi Noni asegane shamwari yake. Ndoda kuti ichiuya Noni ibva hako shamwari yako inge ichiuya panapa. Tinge tichitaura nayo zvakare tinzwe kuti ndezvipi zvayakatirongera. Naizvozvo muri yeZimbabwe tokuda kukuudzai kuti Drewmas Media haisi kumira, tichaendera mberi tichikupai nyaya dzacho dzinenge dzichipisa. Isusu hatigadzire nyaya dzinozvigadzira dzega. Wakadi yako? Ndiripo. Ndakona kutaura Shona. Goraka. Mawadi. Maybe ndingangoda kuti utaure nemhuri yeZimbabwe kuti kubva kwakuita CHIHERA iwewe naNoni muchapusha kusvika papi? Tina Noni siyapusha. Siya kwelinye izinga phusha ntombo uthini Noni. Hayi siyapusha uCHIHERA usifundisa okuningi siyambonga ngoba nguye inspire yosikhangela yena masifunda kweDrewmas Media sifundela kuyi so nguye umuntu esingambonga ukuthi hayi lokho sikwenzayo sifundiswe nguye uCHIHERA lo Noni siphushiswa nguye siphusha ukuthi sidlule yena phusha ntombo kuNoni yena akayiphusha amabhuko akathi sizathi sephendu. Right. Ndinotenda zvikuru nemashoko ako asi CHIHERA unokwanisa kuendako. CHIHERA musati mabva ipapapa ndoda kuti mungoudza mhuri yeZimbabwe dzimwe dzenyaya dzamusingambofe makakanganwa dzamakamhanya muchikavha dzamunoti iyi yakandishamisa ndakanzwa kuti bulawa zvikuitika kumashona hazviko nai.
meno but I think zviripo handisi kuziva but ndakudzokera chatsvaga chete. Chendera yenyu mberi muchitaura dzimwe nyaya dzamungade kuti vanhu vange vachirangarira. Enye mhuri yeZimbabwe yendaba engayikhohlwayo indaba yeMusami fire. Ngathi ngunumber 3 kuwa mastori esiwayenzayo. Ngoba I remember this other sisaqala uhamba sisiyazi istori sikagogo ukuthi le nyoka sathi hayiwa kwathi gogo munenyoka right hayiwa andinayini kuthi kudaro bakanyefa Asivakazobvuma. Tithi Maduwe vakuyishedza. Maduwe angauye. Maduwe hakuna mangwana achenga yakunzi haiwa inzi maduwe. Yakatanga ichinzi inonzani? Maduwe. Ndobva yazopuwa rimwe zita? Yakati Eva. Yakatanga ichinzi Eva. Yakatanga ichinzi maduwe. Echiti maduwe vanhu vanoda kukuona. Vana maduwe vese muriko here? Because ipapo ndopaive nenhauka kuti vana maduwe vakatanga kujambuka kuti tisati ukama nenyoka iyoyo. Asi hatizive kuti ukama hongo uripo here kana kuti hongo usipo. Mhuri yeZimbabwe tiri kuendera mberi nadzo nhau. Imwe ndeipi? Imwe ndeyekuchiredzuku kwevanhu venjuzu. 46 years in water. Mhuri yeZimbabwe isitori lokho engasazama ukuthi ngisizwisise ukuthi kuhamba njani but isikhathi engangiqalisa ukuzwa ukuthi kulabantu abake behlale like isikhathi esiningi emanzini and engakhohlwa ngakho futhi ijeni yangikhona ukuthi size sifike khona ngale. Kunzima mhuri yeZimbabwe ukuthi uzihamba. I remember first day ngize ngiye khona ngale ngaphenduka ngingakwazi uhamba. Zvake zvakaoma ndorangarira zvakare musi watakatora mavideos evanhu ve46 years ivava. Takabvako kwasviba then kamota kataitinako munokaziva kamota kedu kadikidika yakaya. Imi vanimi tipei motokari mani imi munofarira Drewmas makaita sei mafanzi eDrewmas. Tabva kunovatora kwanga kwasviba takuyambuka rwizi kamota kakutadza kusvetuka mamwe matombo kwakuti CHIHERA chiendai munosumudza mai. Tikati akomana rimwe genga renjuzi idzi rikauya. Saka ndingade kutaura kuti irwo rwaive rwendo rwaitotyisa. Tabva kusangana nenjuzu takuita problem murukova takutadza kuyambuka rukova tikati pamwe mvura inogona kutongotanga kuuya izvozvi so tikangotatorwa. You know everything has a beginning. Saka taingotya kuti zvatatangawo nhasi kutarisana nadzo njuzu dzichatisvitsa kupi. Then mhuri yeZimbabwe enye engayikhohlwayo ngeyerushinga mhuri yeZimbabwe size sihambe. Munombotembei? Muri kumbotembei mhuri yeZimbabwe. Ngiyakhumbula ide langikhona sahamba khona ngale ngiyathemba istori sonke liyasazi and mina ngangibehind the camera usoko wayethi hayi mina amfuni khona ngale ukuya khona ngale maybe lami ngiyakwanisa ukunyura so mhuri yeZimbabwe hayi istori engasikhohlwayo sona lesithi muri kumbotembei. Inini ndine mastori mairi handine respect nawo pane esa takaita. One ndeyatakatorwa mapicture nenjuzu mamusati maapo CHIHERA. Iyo yakandityisa iyoyo ndoyekutanga. Yechipiri ndeyemadzimai 200 a day emubobobo Mount Darwin. Ende ndandisipo futi. Ongosipo zvakare. Ndozviziva tikatanga kutaura naCHIHERA rinobuda rigonyura rigobuda asi tine kurudziro imwe chete. Senguva dzese don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Yes, mhuri yeZimbabwe panapa mina ni lomngane wami Nikomate uti Nyala mina ukuthi ngingane kaShumba ngoba mina ngizazi ngingane kaNoni. Wakati yako? Hayi ndiripo. CHIHERA waenda ndizvipi zvauri kumurangarira nazvo? CHIHERA sisehamba so samkhumbula ukuningi kodwa engasoze ngukhohlwe istori sakhe semathepathepa ngokuhlale ekhuluma ngaso ukuthi kanye ngasikhohlwe lathi hayi sisibuyela njalo sibona ukuthi indaba engasoze sikhohlwe CHIHERA kuba haya
siyasibukela sibili story sakhe semathepa eloshuma. Inini pan zvandinomuyoka nazvo ndichazvitaura ndinaye chera muongonzwo 1 or 2 words from here asati arova pasi kuenda kuchikoro. Mazuva ano mamusiri kumuona nekuti anga ari busy kugadzira kuti ndakwenda tinovimba kurelaxwa kwemitemo yecovid. Dai kwaramba kwakadaro kana kuti iyo covid yachida yamboramba yakatsika mabreak kudaro aiwa tinosvika chete. Niyabonga, siyabonga. Ubonga lova. Uchitendei? Ndashi unotenda nani? Ngiyabonga ndithi menze ndiri wani. Siyabonga. You see now, so Noni was confusing me. Because I said ngiyabonga and then she said siyabonga. She didn't confuse you. She wanted to confuse me. I said what they say, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nasi kune vamwe vasipo mukanyama home avapo asi pane vamwe vairi vari kuuya zvakare kuti vasangane nemi mune Zimbabwe vachikutaura 1 or 2 words dzekuti bye bye chira opa makorokoto makorokoto inga mwari vanesu ratitai makorokoto makorokoto inga mwari vanesu opa makorokoto inga mwari vanesu seitai makorokoto inga mwari vanesu iwe opa makorokoto inga mwari vanesu zerwe masuwa muwezerwe masuwa yekurarama panyika She's there could be Maria, she's there could be Fatima, she's there could be tirikuendera mberi nechirongwa ndine zvakare mukomana atoshanda naye anotibatira makamera mukoma Chris zviri sei? Ndiri boini zviri kuteerera here abieni? Yes. Ndezvipi zvamungade kutaura pamusoro paCHIHERA? Makadi muri Zimbabwe zita rangu tonzi Crispin Marongedza ndichida kuyeuka CHIHERA iwo waenda kuschool. CHIHERA munhu wataifara naye CHIHERA zvekuti aiwa basa raifambiswa mberi. CHIHERA vanongondiyeuchidza nyaya yawo waigara vachitaura kuti hey takazoenda kwamatepatepa uko ende isu hatimbokuzivi kwamatepatepa every day ukada kumubvunza nyaya yacho anoramba achingoidzungurira. Saka CHIHERA munhu angari munhu akasununguka. CHIHERA tokutendai. Yes, tinokutendai CHIHERA ndo mashoko amukoma Chris. Aiwa ipai vamwe zvakare mukana. muwedzerwe masuwa yekurarama panyika
tinyimwe munhu mukoma chibagara tinyimwe munhu mukoma Wangoe pamoyo chibagara tinyimwe munhu mukoma chibagara tinyimwe munhu mukoma Watinaburana chibagara tinyimwe munhu mukoma. Murezi Zimbabwe sekutaura pandaita ndinaye mwanasikana Sara ndofunga munomutondera tiri kwa wimbo paya paitakarowa magaments akagotaura kuti aiwa chake chiuya apo neapo. Dambudziko rine uyu nderekuti anonyanya kutambira kumakamera kudarika pamberi pekamera saka anotamba nemakamera. Let's see. Wakadini? Right. Murezi Zimbabwe makadi. Ndiwe wangoshandira CHIHERA 1 or 2 words? I didn't CHIHERA remember like first day and I got the interview. I actually don't kind of fear guys. Akakatitaridza so achitibvunza akati ndakakupakamera izvezvi saka unodudza kuti you can do zvauri kutaura apa ndakutya ndakamutaridza so but then mangwana acho pandakazomuona ndakushanda kuno kundosha kuti konziye munhu angari kundivhundusira iroyona ndiye munhu andakandichikwata iroyo so every time andogara ndikangozvifunga izvozvo ndotomboseka zvokuti but CHIHERA vaimbodozama kundita sei go that day. Sandina uyane murora wenyu mwana akanaka tarirane chimiro chake tsikane unhu nditakubasa kwanoshanda tete rudo rwangu naye rwakatokuchidzirwa kare Maive kana achifamba anofamba zvinyoronyoro kana votaura anotaura zvinyoronyoro akanyemwerera nokanganwa namukumba. Ndichagara naye Zvikave godo vabemberera achakudza dzinza dzinzara namuyera shumba achakudza dzinza dzinzara namuyera soko Tariraine direzi raakapfeka Zorwa naro Tariraine direzi raakapfeka Zorwa naro Anonzi tariro aiwa tagara tine tariro. Ndimi maireva mashoko anorwadza mashoko ekuvhenura iwo maiyotari donzoririre kuti tirambane mufara donzoririre kuti tirambane mufara saka ndichagara naye zvikave godo vabemberera zvikazvanaka zvikave godo vabemberera. Murezi Zimbabwe mavanzwa vataura pamusoro paCHIHERA. Tinotanga ndichiziviso ndichikukanzelai tinotanga ndichiziviso ndichikukanzelai musazotitiwa isuyu tichingete kukanzelai musazotitiwa isuyu tichingete kukanzelai tinoburana chibagara chinyimwe munhu mukoma tinoburana chibagara chinyimwe munhu mukoma chibagara chinyimwe munhu mukoma wangoe pamoyo chibagara chinyimwe munhu mukoma chibagara chinyimwe munhu mukoma tinoburana chibagara chinyimwe munhu mukoma zvikazvanaka
zanaka inini natariro wangu simbi yerudo inini natariro wangu benembe yangu inini natariro wangu maiwe mupiwa zose inini natariro wangu inini natariro wangu wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga